vakandinyima munda kuti kwanzenda uchazoona kuti kumberi kwacho kuti utaita sei. But manje munda wacho vakautora. Wakatogwa nani? Nasi Murume wangu. Mama mtozoti Murume aripi? Ni muzivi kuti ari kupi. Kana mbonzi wati akaenda Joni kana kuti ari bed bridge kana kuti Mungatown. Hana kufona ende havana kundipa namba dzake futi. Hama dzacho? Ababvira akati akabva sei? Makamuchitaura makuseni here ndobva mangona musi pasina kana kuti akadzvenga akatiza. Akatiza nemukadzi umwe futi. Akatiza nemumwe mukadzi wemuno kuchirudzi kwenyu kuno. Mai mutomuziva? Mukadzi wacho? Ndomuziva, anogara umukoona Gangara. Vachitori vese izvozvo? Vanga vari vese izvozvo. Saka antori ane imwe mhuri nemukadzi uyu handiti? Tovane vana tu. Samanje kana achidzoka kumusha nodzoka achinda kupi? Meno twachaita sei? Ndikuti izvozvo handiti vakadzikwa kumusha kwemurume wenyu. Mukadzi murume wenyu akangofumatiza nemwe mukadzi. Vari kugara kumusha kwemukadzi here kana kuti vanogara vakadzokera iko? Murume wacho asati vauya. Vari kumapurazi uko asati auya. Vakaenda vese vari tu nemukadzi wacho. Vari uko kumapurazi amene kuti vari kumapurazi ari papi. Avasati vauya. Havauyi kuno kumba. Havauyi chero. Pavakazoenda vakaenda zvachose. Ange isiri shamwari yenyu akatora murume. Makazongonzwa nevanhu. Right. Say guys, oh my goodness, nasi tiri kuno kubinga for the people. Takakokewa na buti va mother ava vanonzi brother Isaac vakasangana na maishoni vachitobva kwavho chichitaura ndobva chi vatongotaura nezvatatiita kugokwe vakati kosei musingauyewo kubinga mumboona zviri kuitika asi patiri kuya mubinga zviri kuti munhu wese achanga achitogwa achitswa handizvo saka vakoma tiudzei kuti imi munonzani uye tiri kudivi kupi. Inini ndinonzi Josephine Muzamba inogara kuno kwasikabhua. Ivillage yangu inonzi Muyove, iwadi inonzi Karungwizi wadi. Alright. Imi tiudzei kuti munonzani? Imi ndinonzi Sevi Muzamba inogara kuMuyove, iwadi inonzi Karungwizi wadi. Ko hawa ndiva nani? Awa ndi mwana wangu atevera. Guys, vanhu vekunoku vanotaura tonga saka shona yavo inenge yakabhenda dzimwe nguva vanenge vachisanganisira zvakutoti ndotombotatarikawo kuti ndihwisise asi zvinoda kuti kune mhepo isingaiti taakuti tipine mumba ndika chiteverei kumba ndotwa ndiwa here iwe tiudze unonzani zita rako? Nonzani? Londo Shlovu. Lukondo. Nemakore mangani? 12. Titaura kuti wakazvagwa ndini kuti kudini? Wambutike zina yako sansi kuti ndimejoyi Lukondo Shlovu ndamakore ali so. Ndimejoyi Lukondo Shlovu. Ndamakore ali 12 years. Ndakazalwa mwezi 19 June 2009. Ndifunda uMalume Primary School. Manje chi? Apa. Oyihamba kuti deni ngujoyi Lukondo Shlovu la 12 years. Neshona. Neshona. Zvanzi uyu musikana anonzi Joyi Lukondo. Akazvarwa muna 19 June 2012. Anjo? 2019. Ndiye magore ako akazvarwa nawo akaberekwa 12 magore. Ari kudziza kuMarume Primary School. Ari grade 7. Kura kuti wakapedza akanyora grade 7. Akaitirwa mapapers kuti anyore grade 7 neticha umwe. Saka iko zvino paakapedza grade 7 amene kuti ndiani achamubesera kumberi kwacho nokuti mai vake havangakwanisi kuti vamutore mberi vaende mberi.
grade 7 kwacho secondary. Iwo nonzani? Nonzani taurisa? Security. Security. None beku security. Waka secure. Wa secure mengwere. Mengwere wane. Oh, nunake. Okwa nani? Na hebeti. Hakuna. Hanza akunya. Iwo ngoshika ukangwe wona kato ndatokuwana. Wakula muti. Ukaidonisa. Shamali yako njani? Murucho. Guzu. Ona kiwanenzi kwa zaku. Amwana zakaita bata. Kati zizhoshi. Ora hiti. Saka dati chikinisha mwali yako. Mola tikendi kumwenzi nyowe. Hapana. Wakati kei nasi makusini. Ama sunwari gai. Hakuna. Ko nezuru wakati kei. Wakati kei wana niembeza kwa zaka naga hizi. Hama. Wakati kei kakupi. Kasi ya buwa. Wakaenda nao. Oh. Saka kuna kushona mnaidzira kupi. Vanomba vanonzwa chichitaura nevadzidzisi vacho maticha. Ndiko vanodzidzira shona. Wakadziswa nani? Naseyani? Mukuli. Iwo uri grade ani? Wakaita nambani? Hanzichi? havasati vanyora matest. Saka zvo atora chiti kudii nechiruzi? Nechiro ati tandirembedepe matest. Tandirembedepe. Wow. That's nice. Alright, saka izvi chimbone munotamaga. Chibuda wakachenesa. Icho. Eseki. We have do that. Uchitiudza kuti chii chakaitika. Saka madha ava tikavapiwa nemhaka yekuti vane situation yavo vatadokuma munomutoma munobikira mukichena ndika. Saka chitsanangura yakuti chii chakasta kuti munge muchidzoka kwasi kuno kumusha kwenyu ndo zvamaitawo. Chiudzai vanhu nokuti ndikasita zvota sekuti inhema. Tsanangurai zvakaitika makaenda zvakafamba sei nemhuri yenyu tambovadzinga vana chakachidai nokuti vanhu vazhinji akaitika upenyu wangu ndakasiyiwa nemurume. Saka ndakagara kumusha kwacho 5 years. Ndanzi mabhururu emurume wangu kwanzi endai kwenyu godzi murume wako akaenda kudhara, saka iwewe unenge uchigarirei kuno. Saka ndakauya kuno ariko ndichaita sei. Akaenda kuna sekuru kunokumbirawo stand nzvimbo yokugara. Akauya kwanzi gara apa. Uchaona kuti uchaita sei, but manje kurarama kwacho manje kuri kundinesa. Chokudya nongotambura, kuona hembe dzevana, kuendesa vana kuchikoro. Chokudya ndinenge ndichipinda murigeshini muchingosvaga zvoku kuti ndiitire vana vangu. Ndio upenyu wacho. Alright. Munoita maricho handiti? Ure ndo amunoita ma-irrigation. Mukata maricho munopuwa chii? Vanongokupawo chero muriwo, chero chibage, chero ufu. Ko kuchikoro kama muchibvisira sei vana venyu school fees? Vanongoti uyai muone kuti chikwereti kuti izvo kumashure kwacho nemusati mane zvikwereti maiabvisira sei mari yechikoro? Ndanga ndichingosvaga tuma-contract. Ndoshanda akoti undipawo $5 chero $7 ndoendesa kuchikoro. Bangodzidza 4 months wabadzinga. Ndaenda futi nongochema kuna headmaster vatondipawo madays. Ndosvaga futi ndaonawo $3 ndoendesa kuchikoro. Vangu vachirarama ndichidaro. Chidero. Alright. So in other words, kuti kumisha kumurume nje kupi? Kumalube.
kumaluwe Eh. kunokwa kusi kumaluwe futi Aiwa, ndi umuyobe maruve inotangira kumberi uko. saka mukuti wamona kuti mabhuru ihama mabhuru emurume ndo hama saka vakakudzikai vachiti chienda vakatora chii chenyu chamusina kuzokwasa kuya nacho Vakandinyima munda kuti kwanzi ndawo uchazozviona kuti kumberi kwacho kuti utaita sei. But manje munda wacho vakautora. Wakatorwa nani? Nasisi emurume wangu. Imi mamutozoti murume aripi? Handimuzivi kuti ari kupi. Kana mbonzwa kuti akaenda Joni kana kuti ari Bed Bridge kana kuti muGatown. Hana kufona ende havana kundipa namba dzake futi. Hama dzacho? Mabvira akati akabva sei makamuchitaura makuseni here ndobva mangona musi pasina kana kuti akadzvenga akatiza nemukadzi umwe futi akatiza nemumwe mukadzi wemuno kuchirudzi kwenyu kuno maimutomuziva mukadzi wacho ndomuziva anogara uko Gangara vachitori vese izvozvo vanga vari vese izvozvo saka antori aane imwe mhuri nemukadzi uyu handiti tuvanwe vana tu samanje kana achidzoka kumushando dzoka achinda kupi meno achaita sei ndikuti izvozvo anditi makadzikwa kumusha kwemurume wenyu murume wenyu akangofuma atiza nemwe mukadzi vari kugara kumusha kwemukadzi kana kuti vanogara vakadzokera iko murume wacho asati vauya vari kumapurazi uko asati auya vakaenda vese vari tu nemukadzi wacho vari uko kumapurazi amena kuti vari kumapurazi ari papi havasati vauya havauyi kuno kumba havauyi chero pavakazoenda vakaenda zvachose ange isiri shamwari yenyu akatora murume makazongonzwa nevanhu right saka kurira kuti maane 6 years munainda wepiri anga nechii Muchitu. Ananga ane 2 to 3 alright saka manje kuzovaka vakasika mukavakirwa nani dzimba dzenyu dzese idzi ndakangozvivhakira zitina ndakumbirawo kwanzi chiyo sekuru vangu ndivo vakandiisira ichi but ichi mudhuri ichi ndini ndakazoitira mudhuri ichi tendereze saka apa zita kugara pamapfiwo enyera pamoto pamabikira anogara tikuti hatina kugara pamoto penyu here hazina basa hazvina basa mutozoti vandizonda oraiti ko mamwe matambudziko munosangana nawo pakuti muchiita maricho ndapi muchishanda kuirrigation chikafu chacho kupiwa kwacho kunonesa chitaurire chichakaitika unoshanda 8 malaini vachakupa 1 garoni unoshanda 15 malaini vachakupa 2 magaroni 3 magaroni saka hazvifambirani manje kusakura malaini echibage kana kuti malaini mamwe wemu malaini echibage saka ndemuriwo kokubhadhara kwavanobhadhara zvakanaka ekuti vanonetsa kubhadhara kwacho chimboti pai zvakatomboitika because vangangomwa vataurira kuti ndichakupawo magaroni 3 but manje vazotazanzwa ndichakupa 1 garoni nembichani kwazi kumba kwangu handina futi neniwo chokudzi saka waona kuti saka munhu wanga achiita kuti andirobe anga achiita kuti umushandire saka mukwanisi kunomangara kana kuna sabhuku kana manzwaru chero wangamangara una sabhuku anomushedza amuudze kuti kowaziitirei kwanzi kondoita sei zvinopera zvakadero chitiudzai imwe nyaya yakamboitika kwavari yamunoziva yakabugwadza imi inini nyaya yakandizgwaza kuna mai ava ndekuti rimwe zuva vakaenda murigeshini vagoshanda pavakazoshanda havanambopiwa magaroni avo vakataurirana vari 2 saka vakazobva vavapa 1 garoni chete saka mai ava vakauya vachichema kuti uya mukadzi uya andishandisa asanambondibhadhara zvakanaka ndikati ko chii chanesa kwazikanzi zvinhu zvani chamupa mangwana
saka mai mangwana po ndakamboenda haana mbondipa akazoti regai ndigoswaga futi ndigokupawo. Saka manje imi ndakanzwa mwoyo wangu uchindigwaza kuti urombo unonesa, dai une zvinhu zvako haungaendi kunoshupana nemunhu kuti ndishandise kuti ndikumbirewo chekudya ndishandise munhu achikurobha. Apo ndakanzwa mwoyo wangu uchindigwaza nemai avo. Saka munhu wachona akazodii manje hamuna kuzotevera? Pandakazoenda kunomuza akazokanzi chikurete ndochiziva ndichavapawo kubvira nhasi avasationa. Tani maweeks mangani? Vava ne3 weeks. Saka imi chibage chenyu chamakapiwa china kupera ikati muchina mune mugomo. Chakapera. Kusadza renyu makagaisa kupi? Ndini ndakavapa nezuro avo. Nezuro mamustori nawo kupatara svika pai? Ndakavapa ndakabva kuchigayo nezuro. Saka ndapakavava ndakavapa maplate ari 2 ndakova kukopikira vana. Asi munhu ane chibage chawo? Iye uyu ari kuramba kane chibage chawo. Ndingamuita sei? Munhu ati wakamufambira zuro ndani kuti ndauya kwamuri. Ndikati ndikusvagawo basa. Andi ndii ndamutana ndauya kwamuri. Saka ngavana vanesisi mungava nesisi here nemi. Kanzi anti akauya ega. Ndini ndakamudana here. Nemunhu wacho? Saka anoti alright ndimira ndiga ndiswage ndichakupa chikwereti chako. Ko ungamuita sei? Mande ane murume kana ane mukadzi? Murume ane mukadzi? Murume wake achitendera izvozvo? Aripo kumba kwavo uko mukadzi wacho. Nemurume wacho? Vanosangana mumaregesheni vanotsvaga mabasa chiri. Saka anoteka advantage yekuti mimi muri kutambura. Saka kana matambura tokushandisai takushandisai atikupi.